Mimi swedera yenyu. Amai yeka kusimuru. Amai. Magadi iko na isabu. Isabu kwa nini? Oh, kitu kwa mzila wenu. Oh. Nakadzanga. Arigu. Kwa Gogo. Gogo ane danganiwa nao. Ani kwa sababu kutambiwa nao je. Kutamba nao. Tungu Sigizana mutamba. Wakadzi yenyu ari kuti mimi muri kupomera mhosva kudanana nambuya yenyu ka muibvumere mhosva yenyu? Ndibvume chama. No, apa muri kubva nekupi? Ndibva ndarara kumkwasha ndibva kufatso. Kuti? Kufatso. Wakaenda rini? Ndani masombo mairi. Amai mukataura nyaya yenyu here? Mungu changamire. Pamusoro changamire nemusedare. Nyangu yakamira yakadai so. Bva gore rakapera kurima kwatakaita gore rakapera. Ndakarima ndegani. Murume achingoti ndiri kuenda kubasa kwamachosa ndikuenda kubasa kwamachosa. Kwamachosa ikoko kwaiti kukaendwa. Kwanga kusingadzokewe pamwe pacho 4 days 3 days vasingadzoke. Handina chandakabvunza handina chandakadi. Saka gore rino futi ndizvozvo gore rino ndipo vakaita zvokunogarira kwakare kumba vaitongoita zvokuuya zvezvo one day vobva vadzokera inini ndandisingabvunze ipapo. Saka zvakazoitika musi wa25 February vakati ndakuenda kunochora foja uko kumusoro. Saka vati ndakunochora kuna Manyuma ndibva ndati alright. Saka vaimbozviita indata saka iko kuna munhu wacho wamuri kunoshandira kunochora foja anoda munhu. Mbomira mchana. Amai dzebonde munonzaniserei? Veronica Makuerere. Ani? Veronica Makuerere. Ndira imbe. Iye munhu wacho wamuri kunochorera foja anoda munhu na9 munhu upi? Zvokanza ndinongosvika ndodi ndosunga ina alright. Saka ivo nokunge vambotaura kuti nekuti takambonetsana tikatomboendesana kuningiri komwe mupurisa so akati yananisa. Saka ivo manje vaiti vakauya pavanenge vauya vati vendinyepera vati bhesi riye ndakavhara inowo alright ngatigare. Saka ipapo manje ndakazoti iro bhesi iri kuti rakavhariwa zveshuwa aiwa rege ndinoona. Saka zveshuwa musi wa25 vakabuda ine ndobva ndaendawo kunotsvaga mari dzangu ndobva tati toonana ndobva vati alright. Ndobva vabuda inini kuma past 7 ndopandakatevera. Ndakasvika pakuromora ndokudarikira ndobva ndazosvika paningiri kuyadhi kwavo amai ava ambuya ava. Ndasvika kuyadhi kwavo ndakatora teki kava ndiri musango imomo ndokuona bhaiki remurume wangu ndopariri. Ko munhu uyu handiti ndo bhesi racho rari kuti isango repapi? Isango kwabhokwa kwana musaruro kuzasuko. Aiyo kwana dzabonde kwana sekuru panogara mbuya. Saka ndobva ndati ko munhu uyu zvaari kuti bhesi iri akavhara ko ari kudirei kundinyepera izvozvi dza 2 years kurima ndakarima ndegani. Iye anenge achingoita zvokufamba kudai chikafu chacho chandinenge ndazviitira ichocho chake chete anouya oje handina kana chimwe chinhu. Saka murume uyu akumbozama kundidii. Ndibva ndati alright sezvo inini ndakambosungisiwa nerimwe girlfriend ndikanzi nemapurisa hatidi kukunzwai futi kuti maenda pamba pegirlfriend muchipopota kana kunoita noise pedzeranai nemurume wenyu kumba kwenyu. Saka pandakaona chiitiko ichocho ndobva ndadzoka. Saka ndiri pakati pekubuda kuti ndibude musango murume wangu ndopandakanzwa dhududu nemotobhegi yake ndobva adarika. Achidarika inini ndichipinda murodhi ndobva ndateera ndichimhanya. Ndasvika pakuromora ndakaona murume wangu akamisa bhaiki pashopu pomwe murume shopu yekutanga. Saka
ndakatora teki cover neshopu iye handina kuda kubudikira. Ndobva ndanzwa murume wangu achitaura nemusikana womushopu iye zvakanzi iye haana kundiudza nhasi kuti ndiri kuuya ndingadenda muchungura. Saka ndazongomona abudikira kwanga ndichichora foja uku kwaMepete zvokuti dai anga andiudza ndingadenda muchungura. Saka kwakabva kwauya umwe munhu ndobva ndatenderera nokuseri kweshopu ndichida kuti munhu yasandione. Ndatenderera nokuseri kweshopu. Pandakadzoka ndakaona murume wangu akurayira. Zvakanga akurayira inini handina kuzobva padho ndobva ndakanga ndakamira padho ipapo. Saka vachiti vanoti jiti vakandiona ndakamira. Ndakati vachenjeri vekumabvazuva muri sei? Zvikanzi ko wauya kuno kunguvai? Ndakati aiwa. Ko panga makamisa bhaiki ndepana manyumwa? Ko munedirei kundishungurudza? Izvo zvamakore mangani? 8 years tiri tese. Ko kana muchida anditi ndakakupai mukana okuti kana muchida kuti mutore torai. Ko munedirei kundishungurudza? Izvo zvindinenge ndichirima kumba ndiri ndega nechikafu chacho chandinenge ndarima munouya muchidya ichocho. Saka ndobva ndatanga kuvapopotera paya. Ndatanga kuvapopotera ndobva vati aiwa hande tinotaurira kumba. Ini aiwa. Ko imimi mati muri kuenda kuna manyumwa? Ko uku ndokuna manyumwa here? Saka ndobva pasvika mukwasha wedu. Asvika mukwasha zvikanzi mai sorry zvenyu. Baba kuvaona kunyarara kudai vari kutoziya nyaya dzavo. Imimi chiendei munoita sei? Munotaura kumba. Saka murume ndobva akwira bhaiki ndobva aenda ndobva ndateera netsoka. Ndateera netsoka ndokusvika kumba. Ndakati makuti kudii nenyaya dzenyu? Handiti ndobhesera makati makadhirita. Saka inini ndino kungovhariwa ndichingovhariwa. Ko chiri kukutadzai kuti mutorane chii izvo za 2 years? Saka mumwe wangu akanditi aiwa usanetseke nezvangu stereki. Saka ipapo ndakafungidzira kuti pamwe akuda kundinwira mushonga. Ndobva ndati mafunga anzi musanetsekane nezvangu stereki inini ndindichaipedza. Saka ndafungidzira kuti pamwe akuda kundinwira mushonga. Ndakati muchaipedza sei? Zvakanzi inini pa 8 years dzandagara newe ndisina kubvisa kana tsvagirai kuno ndichakusiyira musha. Iwo inini ndobva ndaenda. Ndakati saka ndozvamaona zviri right. Alright kana yakadaro kubva yakangonaka yese. Saka imimi manje changamire vanofana kuti vazive kuti imimi muri kubva sei pamba. Chinango chamabvira pamba ndecherudzii kuti muzobva pamba. Saka inini kuchichena kunze ndiri kutanga kuenda kwahama dzabonde ndotsvaga padziri ndodziona ndotaura nadzo ndozopedzisira kwachangamire. Saka kana ndichinge ndaenda kwachangamire aiwa ndokuchazobuda maresults ekuti imimi kana mandipa musha mutaura pamberi pachangamire kuti mandipa musha. Handina kuziva kuti iwo pandatodaro futi ndaipisira. Ndobva vasimuka ndokutora ningirikini ndokutanga kurongedza hembe dzavo dzese. Pane masaga anowiwa nawo nemarashai. Ndandakawacha saga rangu rebhuru rekuchigayo. Ndora vakatora iroro ndokuisa hembe dzavo dzese nezvimwe zvaitakurika. Mukomana ndepa bike ndeambuya mishi anyway zvakanzi ndakuenda. Ndakati alright asi muzive kuti zita renyu rine zviri kuritera mashure nokuti inini handisi kudzokera kumashure. Vachindioneka kudaro dzanga dziri 9:12 ndopa murume paakandioneka. Saka kubva ipapo kusvikana nhasi murume handisinaye mukumba. Ndo kuzouya kwandakaita kuno. Nevana vanga nemurume? Apa handina changamire. Pa 8 years? Amen. Unoona vanga nepe vako? Ndina 3. Ukabva chakaenda? Akashaya. Okay. Pa 8 years akashaya kuri? Muna 97. Ngosina mdzimai kwakostora? Kose uri kuatadza kuva pamwana? Chembera? Ukutadza? Handizivi chiri kuita. Pane zvatsanangurirwa mai pane zvaunopikisa here? Pikisa tinzo. Pane pavari kutaura kuti inini vakaona bhaiki rangu rakamira padzabonde. Inini ndakapedza basa kuma 26. Ndakatombozi timirire chikafu. Ndakati aiwa enda kumhanyira kumba kwano. Saka ndakangomhanya ndisvika patoshi ndopandikamira. Ndakubvunza petrol. Saka muri kuti padzabonde pavataura hamuna kupamira? Handina kupamira.
Makamira pano. Ndakamira pashopu. Shop. Ndopa vakatanga kundishaudha ndisibuda mushopu zvenyadzi zvega zvega vachindidzutira paya zvokuti kufunga kweimi vanga kushaudhirei kana vasina kukuonai makamira padzabonde vanga kushaudhirei kana usina kubvira? Hai, ndo magariro edu tane makore 3 tisishuka. Asi vanorwara pfungwa here amai? Ndichisvika dzimwe nguva dzavanonditi iwo rara pakogara ndakatombodaidzwawo mumwe wokuti ndiri kuti nini vanorwara pfungwa here zvokuti vangangosvike kungoti chero munhu wavaona wokutanga kungotuka usina chawabvira waita? ndo zvandiri kutaura kuti inini tachoka tipambe vamwe ndo maitiro avanoita anayo. Akavatora kuti ndakadanana nawo pane 15 years taparadzana guru racho harisarisa zvangu but taane 15 years taparadzana ndipo vakazouya wamaivo kumasingi dzokumanhero. Ko pamakatakura bhegi apa maenda kupa? Ndaenda kufanzo ndaona kuti nemashari kufanzo ndekupa panyakanyaka vachini matukaniro avakandita vacho manje kuti iwo haunzvi nehama dzabonde mbore yako imbwa yemunhu. Saka ini ndakanzwa kuti pangwa pakupata ndibva ndasumuka pata shuwa handina kana kuvadaira uye mukwashanga aripo akatombovatsura akati aiwa amai dai nyadzi maende kwataurira kumba vasvika kumba ndibva vatanga futi kundituka. Saka ini ndibva ndaona kuti inini panapa manje kuzvigona pita kusodoro. Saka muri kuti vari kugadzirira nyaya here yekuti munodanana naamai dzabonde? Vari kugadzirira nyaya? Ava ndakavaona ndigugo makadi gugo mungave nekufunga kupi kwokuti chingave chikonzero chekuti vakugadzirire nyaya imimi nevo chingave kuti vakugadzirire nyaya yakakura zvakadai chingave chii chikonzero? Pagore rokutanga ratikashupana number 2 ndipo pavakataura kuti iwo zvedu nani kuti utsvage mumwe mukadzi nezvangu inini kwete. Ndibva ndatsvaga ndadana naye nomukadzi uye vazvinzva ndibva vateera kumukadzi uyo ndibva vashaudha svika takasvikisana kupi kuchitindwa kumapurisa nenyaya yemukadzi uyo kona Ronika kwana ndatsvaga aiwa. Imimi munoenda kangani pasvondo kumba kwaamai dzabonde? Kana masinde mairi anepera ndisina kana kumbodarikira nekoko. Kudarikira nekoko ndinga toenda kwatechora foja. Kwatechora foja ndipo munoenda nokwamai dzabonde? Saka iwo vakakuona muri kuti munodana? Ndongogwa cho ndishandisa ndisenda kwachora foja. Ko imimi amai dzabonde munoti kudini zviri kutaurwa? Mashoko ari kutaurwa naamai ava. Ini ndoda kuziva kuti amai ava vakandibata nemurume wavo here? Ndo zvandoda kuziva, ndotangira ipapo. Musati makusvika pa ndati munoti kudini zvataurwa? Amai ava vari kuita mashoko ekugadzira. Amai ava vane mashoko ari kutaura ndeekuda kupomera inini. Uyu ndichimuziva uyu ava Sabhuka ndinoziva vari muzukuru. Kuya kwandikaita mushamadzi bonde vaiti muzukuru. Amai amashoko avari kutaura aya mashoko ekuda kungondipomera. Andimazive ini nemurume wavo hatimbodanana. Ndingadana nemuzukuru. Papa pangu ndo parodi pavanodarika vachienda vachinochora futi. Handidanane nawe. Handirariwa naye. Handisandamborara nawo. Inini mwaya kudare. Handisandarara nawo. Batsirei kuti tinzwisise zvipomerwa zvepamuri nemuzukuru wenyu. Handisandamborara nawo baba. Kana kudanana nawo handisandatombodana ndongoziva kuti muzukuru chete. Asi kusekedzana. Zvokuziva kuti muzukuru kazvisiri zvokuti ndinodanana nawo kwete. Hazvisi ndizvo. Matambudziko ari kuwana mumba make. Unaziyawo. Handitombomaziva ini. Enda vanambopira vatombondiudza kuti kumba kwangu kune matambudziko. Ndikutomanzvira pano. Handitombomaziva. Ndikutoshamisikawe. Vana dzabonde vanenge vakati wandei. Chikonzero nemanangi wamurimi chete. Vamwe vese vana dzabonde vanotone madzimai avo. Havana kumbonangiwa. Imimi sei mavengo wakusvika
pakudzi wapo unomuchidzirudanana indi utoshamisi kuona zvini murume wandiziyane naye wandidane naye munoita matambiro api apa kuti munongedzewe kuti munodanana hatina kana mutambiro watinomboita isu sei achisvika kumba kwenyu stereki mimi asingasvikewo kumba kwevamwe vesa kumba kwangu haasvike haasvike kumba kwangu pamwedzi ndozvokutoti hameno haasvike futi masvikira anoita kumba kwenyu ndo masvikira anoita here kudzimba dzevamwe kana kusvika kumba kwangu haasvike kuchinonzi bhesi vanochiziva ndikutoshamisisawe nekunzwa kuti bhesi zvikutondishamisawe ndikutoshamisikawe ndikutoshamisikawe munotiwo kudi sekuru panyaya yeri kutaurwa inini panyaya pamusoro yechangamiri inini nyaya iyi ndinotenda muzukuru wangu uyu upi muzukurukadzi mutendeiti wabata munhu ari kushungurudza pamusha pangu achisvibisa zvinhu zvandiita kuti ndiuye ndigara kwarume uyu munhu uyu ngari kukuramba mawitness aripo muzukuru wangu pamanda anezi murukwa aibata motobheki iri pamba pake uyu sisi wangu ndakafonerwa indiye muye murefu ndakafonerwa ndikuku zvakanzi pamusha pako pakugara shee anogara pachapita ipi pamuchoka dzebushi saka ini zvakundinetsa ngari kukuramba mukazvii ndakamuti huya chanami pamusoro chanami ndingangodzeri mashoko ndakamutumira zvinhu akaramba ndakamuti huya kuruka roendiri kurwara ana kuuya ndikunzee chanami pamusoro vanhuaiti ana kuuya akatora zvinhu zvangu zvandikatenga nemari yangu inini kurukaroni akatorawo ana kuzvigamuchira akapaza namanzisotetiwa nenyaya inayo hombe takabva pano chanamiri ndokuenda kumba ndondakabva nezviro karoni ngari kukuramba shereni this is my life yake mukadzi wake ndapedza chanamiri Yesu Kristu weNazareti wazwisisa here shere wazwisisa here zvataurwa vati iwewe uri kuwanika wakapaka motorbike yako kumba kwavo paine mudzimai wako unopikisa here kuti uri kupaka motorbike yako ndo pandinodarika napo asi uchimbopaka apo motorbike gore rakapera vakatombondidana uri sabhuku here usatambisire nguva dani ndati nini uri kumbopaka here motorbike yako pamba pahama yako panori pamba padzabonde ndakambomira kangani pandikasangana wakapaka kangani witness number 1 wakandiona shu uni murukwa zvinonzi saurombo kutonga nyaya dzemasabhuku funga chumbi yakakura chaizvo naimana amai varipo vasina arume vari kusati kwamuri muripo amudo arume masabhuku wamubva chimbochecho kuti sabhuku ndomuda ukadzi wasabhuku nai sabhuku madirei kundiita kudaro womuda zvinoda kuti muri kushungurudzwa nomudzimai wenyu but pamazoenda kunomhara manje pamukadzi womunhu mira akwe ipapa right usumudza roko rako rerudyi kuti zvauchataura zvose zvichava zviri zvechokwadi mwari ngaakubatsire taura zvichava zvechokwadi mwari ngaakubatsire unoziva zvipi panyaya yekutaurwa muno mudare kukumbira zita renyu murukwa dzebonde pamusoro yechangamiri ininiwo ndiri muzukuru wadzebonde kana ndambuya vangu saka ndakanga ndane nguva ndichizoona kuti pane sabhuku sazi arikugara pambuya yako arikugara pambuya yako saka ndakazotora mukana manje wekuzodini wekuzomuka kusenseni ndamuka ndibva kumba ndichienda kunenze kwachiya kwajangwa vana maidhokasi saka ndaenda ikoko ndakasvika ikoko ndokuti atigare muchana wangu uri kuseni ndobva ndabva iko ndakuchidzoka inini ndakapinda nepamba pambuya
ndasvika pa mbuya apa ndakasvika shwa ndikaona sabhuku varipo papi vari mumba nambuya vari mutsaka manga ari mudhudhu wakamira apa andasvika paipa inini senozana ndagara ndichinzwa ndida kuti ndione kuti ichokwadi here chwa ndakaona varipo mumba muyemuyomo ndasvika mbuya ndikavatamira vambuya ndovakabuda ndotagara pabhenji ipapapo nonga kuti vasabhuku akatora nguva asina kubudawo mutsaka manga ari imomo ambuya vabuda ndodakurukura nambuya ndipo akazobudawo manje sabhuku manje vabudawo ndavatagara mbichana ambuya ndivadzokera ndikuenda kupi kumba ndopadzokera kutsaka kwawo havana kuzodzoka ndakasanda kuzongoonekana nasabhuku ndati hai ndakuenda nezvinhu zvandanga ndaona ndotase ndobva ndasumuka ndakuchidzokera kumba nonga ndenhau yangu. Makamuona here sabhuku pazuva raari kutaura kuti akauya akakuonai muri mutsaka makamuona here mukataura naye chikonzero nema muchimboramba kuti mimi hamuna nguva yamuri kutora muchienda ndataura kuti muri kwandakasangana naye ambuya ba imimi mati sabhuku ava vauye kumba kwenyu muchiri kutondererezwa ari kutaura nemurume wekuti akauya ndiri kutitondera iye muzukuru akangofanana neyeyo akauya zvishuwa amurukwa vakandiona ndiripo vasabhuku vatodarikaone pamba vachitodzika vachienda kumwana wavo. Sabhuku akadzika here kaone mama akagara nawo mutsaka Sabhuku inini ndakagara mutsaka muzukuru paakasvika. Ko sabhuku vanga varipo. Vari kupi? Varipo kapambepo vangu vakamisa bhaiki vachitodzika. Vari mutsaka? Ndakaona mutsaka ndemama. Thank you, witness. Second witness. Hazvandapedza neyo shamwari. Iwewe chauri kufungira chauri kupa kuti uri kuti vanhu vaviri ava vanofambidzana zvokudanana chii? Wakangoona vakagara? Ini ndakaona shavakagara. Ini ndini sekondari nemusundi nandambuya yangu sekuru wangu ndo mudzimai wavo. Saka chakanyanya kunditi ini ndizosvika ndinyanya kubata chokwadi kuti zveshuwa murume ndezviri kuitika here. Nonga ndatatowana nguva yakareba vanhu vachindiudza kuti pambuya yako apa ndezviri kuitika, sabhuku ari kugara ipapo. Pambuya yako apa sabhuku ari kugara ipapo. Saka ndakandirenda kuti ndinyatso kubata chokwadi kuti zveshuwa sabhuku ndepaari kugara here. Kudzama ndakazienda shuwa ndikandanga ndikuri kuseni. Zvori kwakuseniseni nguva yandakaenda ipapo. Ndichizodzoka shuwa ndakaona shuwa mutsaka vari 2. Saka ndikubatikana chokwadi kuti saka ndava ndikunzwa nawo ichokwadi. Dzakadziri nguva iyi? Dzoma 6-7. Dzokuseni? Kwakuri kuseni. Munhu anoba anobere kuseni. Kana kuti vanhu vasingaoni. Kana kuti angakutoti semuzukuru pamba pake uko. Ina manje kuti semunhu nesena kuti ndanga ndagara ndichinzwa kuti ndezviri kuitika. Saka pakuona kwandakaita nangu kuti munhu ari kuita chi wajairira kuti munhu wake wari kuita ipapo. Iwe kugara pasi. Chidzai second witness. Mirako ipapo. Sunza rokura kune rudyi kuti ndinopika kuti ndichataura chokwadi. Ndinopika ndichataura chokwadi. Mwari ngaandibatsire. Mwari ngaandibatsire. Zita rako? Clemens Tembo. Sesa? Pamusoro yechingezi. Ungazive zvipi panyaya iri kutaurwa kana? Nyaya iripo ndeyekuti varume vaviri vakamboona kumba kwangu. Ndichivayaniso pamusoro pedzimba dzavo. Varume vaviri vapi? Baba namai. Saka varumera? Amai navo vakamboona kumba kwangu semupurisa. Mupurisa wezita rapiri kana mupurisa wasabhuku kana mupurisa wamama? Mupurisa wezita rapiri. Zita rapiri. Unogara parefu zvakadini vanhu? Ndiri pedyo navo zvakanyanyisa. Enderera kumberi. Saka vaya kumba kwangu mushure menge vashupana. Ndichivayanisawo ivo panyaya dzekushupana kwavo mukati medzimba umo.
vakaradzawo kunzwisisawo kuti inotanzwisa vachikumbira neregerero pamusoro penyaya dzavo. Nyaya dzavo mungabudire pachena kuti nyaya dzamai vayananisa dzakanga dziri dzei? Nyaya dzandaivayananisa dzadzidzi dzekuti babavo vaizvengaumba mavo vachiitawo mareni macho vaitira kupi? vainzi gogo iyi vaifonerawo baba. Gogo iyi? Gogo iyi. Gogo iyi ndevapa? Vanhu vazive, asi pakuvayananisa vachitaura nedzagogo iyi sekuru vakavabvuma kuti gogo iyi ndovaziva. Naye sabhugogo iyi ndevapa? Gogo vandirigana chifanana teronda uyo kwadzika mnyango. Ndiwo munodana naye? Ndigogo ndokwana ndakaitengesera zvisiri zvavo. Uya makabvuma kuti muzana nawo? Ivo manje ndokapamwe pacho pavaitaura kuti uri kudana nani nevava ndisita kuti kwete. Sabu makabvuma here pamaiananiswa nemupurisa kuti munhu wandikabvuma inini wandikaenda naye kumapurisa pacho pavanga vachiti tsvaga munhu waunodana naye inini nezvangu kwete. Muri kutaura here zvekutsanangurwa newitness iri kutaura kuti imimi makabvuma pamberi pake kuti munofambidzana nagogo iyi, witness iri kunyepera. Maenda mega kumba kwake ndizve iri kunyepera witness zvagogo ayo kutanzi ndakabvuma kuti saka maitaura nezvaani pamaibvuma kune uyu maibvuma iri aya zvagogo ronika here? saka maibvuma nezvaani? Gogo ara pindira yenyu mberi. Saka vaya vaviri vandakavagadzirisa, so baba ndaiva ndakavasunga nguva yacho kuti vainge varwisana nemadzimai, asi baba vakakumbira regerero vakati no vatemuka tidzokere kumadzimai, amai vanga vatoramwa vataendawo vese kumba kwavo vatasvika mupauro usiku kunga kumapasi 12 usiku. Tasvika pamba pavo ndipatavagadzisa amai nababa. Baba muri kubvuma nyaya yenyu semabvumira maita. Baba vakati hongu nyangu kubvuma. Ndikati amai munzo baba vakubvuma nyaya yangu. Saka chandakuda panje kuti imimi muri vaviri munzwanane yekutadza kunowanika mukurarama asi regerera naye. Baba vakakumbira rege kuna amai ndiripo. Ichokwadi iri makumbira rege kuna amai? Pakumpusha ichokwadi iri kumakumbira rege kuna amai? Imrembe ndaiti vakumbira regerero kunga ndakabva ndavati nini nobaba nyaya iripo ndoti inini ka handigadzirise ende handiyananise changusunga, asi chandokumbira nje kuti senyaya yataurika tikainzwa mukainzwa mukaibvumawo, ndakumbira kuti handizoda kuzunza futi nyaya yakafanana neiyi. Saremuka zvakanaka mai nababa. Vasara sho vakazoti madzimai angu vakazoona naambuya vatozotaura ai muzukuru akauya pamba pate akatigadzirisa, so pane zvinhu zviri right, hapasina chinyaya. Anozoziva hangu kuti pane zvinhu zvaizoitika kumberi sekupa. Mungave nekupikisa here pamawitness ese awitnessa kuti mimi teerera kasabu. Mungave nekupikisa here pamawitness ese awitnessa neumbo hwapo munomudare kuti mimi muri kushungurudza mukadzi wenyu. Mungave nekupikisa here kana muchipikisa pikisa ite munopikisa nepapa. Inini nikupikisa kwandinoita ndikuti inini nguva zhinji ndinoshungurudza pa 3 years patanga nyaya dzidzi. Akapira dare ndiani mimi namdzimai? Ndiani akapira dare? Mudzimai. Imimi kana maishungurudzwa imimi chakakuta sei kupira dare chi? Zvototi kana vatembo ndati atembo ndichigara siyana ina atembo. Chingakuta sei kupira dare chi kana muri maishungurudzwa? Kana ndisina mari. Mamsina mari. Saka mudzimai mari akaiwana kupira kurisa dare. Handisi. Mune here mubvunzo wamuda kubvunza witness? Mubvunze mubvunzo kana muinawo? Kuna atembo ndinoti panyaya dzangu dzandavataurira ivo vanofanira kutsanangura. Ndati bvunzai witness mubvunzo kana muinawo. Mune mubvunze? Hamuna. Panapa sedare rino here ndikakuti inini mimi muri kushungurudza mudzimai wenyu nekuda kwaamai vari kunze avo munoti kudini apo?
kana pane zvinenge zvisibatika ndati paumbo wapiwa muno mudare muno nemawitnesses kusanganisa mudzimai wenyu umbo hwapa muno ndikakuti inini muri kushungurudza mudzimai wenyu nekuda kwaamai vari kunze kunze munoti kudina mune here kumwe murambiro wamungaita wakasiyana nezvamambotsanangura kare inini murambiro wandinaundo kuti inini amai wandidane nawo taura chokwadi ndikuda umwe mutsananguriro wakasiyana nekuti handidanane nawo chimwewo chikonzero chakasiyana newedhi iroro because wedhi iroro rinogona kungotaurwa nemunhu anotoita pakaitira pacho kuti inini ndanga ndakugara ikoko vakadi vakauya kuzondibata ndiri kumba kwacho kwandoigara ikoko maida kubatwa muripo ko pamakawanika muri ipapo maita nezvei makanga muri baba ipapo here manga mamukira kusvika 6 o'clock ndinozoti pamusha pandiri kusvika pachipapo pane mutemo wekuti hapafani kusvika munhu mutemo wani mai pachipo kuti andiripo pari kunzi nini ndakasvika ndakashuwa ndakaonekwa ndiri ipapapo saka ndiri kudanana nawo amai vavo Sabo. Imimi kana musina mhosva manga musina mhosva mukarangarira padare rino kusati kwapera 1 hour. Matauro kuti pamba paamai avo maingodarika manga musingasvike. Zvichireva kuti muri kutaura kuti manga musingasvike. Saka padare rino pasati papera 1 hour maakukwanisa kutenda kuti ndakasvika pamba apa ingava mhosva here kunge ndiri pamba semambenge muchiramba kana kusvika pamba isiri mhosva. Maita zvakanaka kutaura kwamaita. Inini amurukwa ndakadhumana nawo ndofunga muna December akunopera ava vatanga nyaya idzodzo shuwa ndanga ndakungodarikira sokutaura kwandaita ndakuziva kuti madu yangu kundiona ndakamira ndichikwazana nagogo ari kundifungira ndosaka maga ndataura ini kuti inini nguva zhinji ndinotasi ndinodarikira saka ndosaka manga muchiramba kuti handisvike pamba pakuda kudzima umbo wekusvika kunova nechapupu imi maramba kuti pamba apa handisvike asi imi mupari zvino maakuchibvuma kuti pamba apa ndakasvika nekuda kwokuti hakuna mutemo unorambidza kusvika pamba peva sei manga muchimboramba pamberi pedare kuti pamba apa handisvike ndozvandinotaura kuti inini pari zvinopisa apa handisi kusvika tachokwadi saka pamakatakura bhegi makazodzoka here handina kukozi akwanga usingadzokeematukiro andikaitwa ndiri kugara kupanyangana makatama musha nekuti uko wongo mwana anogara mubhuku menyu akatukwa nemudzimai wake munoyananisa sei nyaya pane mamwe matukiro acho ndati sabhuku inini handimakunzwa ndakasvika pakuzibataenda kwani mangarira saka mwana wamunotungamirira mubhuku menyu akatukwa nemukadzi wake munoyananisa muchiti uye zvenyaya dzavo dzokutongwa nani vasipo vakaudzani kuti vabuda muno bhuku makasirani saka ndavabvunza kuti vari pasi pamambo ani makasirani bhuku sabhuku handino ndikasirani kutiza kuenda kwerefansi walk nekutiza kuya pano pamambo ndekupi kurefu kana kuudza mamwe ndekupi kure kana manga muri correct muri right mukadzi achikutukirai mahara kutiza kuya pano kuti mambo ndishedzere mudzimai wangu 1 kuenda kuhama dzake ndifunga nanyagova vakawanda rimwe futi dare hamusi kuona here kuti kutiza kuenda kwerefansi walk kuda kuvhara urema hwenyu aiwa inini handina kutiza zvokuti ndakatiza tingagutsikane sei sedare kuti imi makatiza muri correct tingagutsikane sei mune kumutsanangura here mungaita kuti gutsikane nokuti kazhinji ukaona murume wokuti ari kutaura nemukadzi anorova mukadzi kuvhariridza uipi hwake saka imimi mungatsanangure zvipi zvingaita kuti gutsikane kuti kutiza kwenyu kutiza kushungurudzwa nemukadzi mune vekwanyagova vari muno somukai kana muchiona uyu mulevho yaari muklasi ari mulevho yevana here kana kuti mulevho yenyana baba vekwanyagova mazvita pamusoro ichanamira ndichitarisa kuna komurebhu wangu anoya musarudo mwana here kana mwana okay ndopana chida pokutanga akambouyawo here nechichemo chipamuri imi ndichazokudana yangu amaigara pasi kwete
Utozinzwira pano. Hongu. Ndokusaka ndauyawo. Akamboitere musikadzi wamukomana. Kukura kwese kwamunoziva. Ndingati afirwa nemudzimai wake. Muchidimbu handisati ndasangana neshoko richibva paari saizvozvi. Kunze kwekutanga kuna izvozvi. Ndomazivira. Asi muroora uyu munomuziva. Hongu. Munomuziva chose. Kuti havanawo mbereko vese for 8 years munoziva. Kwemakore ndeyandisingazive asi kuvamba vachigara vose hongu ndinomuziva. Ko uyo anonzi Maidzebondo ukama hwake huri papi nemi wananyagora? Kutanga kutonzwawo kuti ndizive kuti Maidzebondo ndevapi because vanadzebondo ava vakawanda. Ndivo ava Maidzebondo ava. Adzebondo acho ndivo ava varapa ava. Ya kuna baba vadzebonde ndagona kuvaziva asi kuna amai ava haakwete. Zvakanaka. Mandiudza zvakanaka. Garei pasi vatete vacho. Taurai zvamunoziva pamusoro pezvamainzwa. Inini zvangu magarire avo vanhu ava pautuu hwavo vanogara zvavo asi pane mumwe ari mugoko renyima pautuu hwavo. Ari muchii? Ari mugoko renyima ari panguva yakaoma nokuti baba ava shuwa nemukadzi wavo ndefungwa kuti zvikoro rino rushandira 7 years ndichirikiyo kumadheti makore wandakamaka pakutizirwa kwakaitwa mwana wangu vakauya mumazuva mamwe chete kutizirwa kwakaitwa mwana wangu. Shuwa akauya tikabvutsikanawo kuti ko pamba hapana mudzimai. Musi waatanga kusvika pamwe ndingangotora nguva asi ndoda kumbourondedzeravo. Paatanga kusvika shuwa akauya nokumba kwangu mukadzi uyu. Ndakatadza kuziva kuti ko mudzimai uyu abva nokupi. Ndobva ndati inini audzwa nemwana kuti enda unosvikira patete apo zvikanzi ndandichitsvagawo sabhuku ari apo. Nanhasi asati aroora here ndakati akamboroora zvakasi mudzimai wacho akadii akaenda hapana mazuva aenda mukati zvikanzi wo musoro yamai ndokumbira zita renyu? Ndonzi Venus. Venus. Ndimi mai Kofi? Saka vadaro ndobva ndati kwemi mabva nokupi zvikanzi inini ndinobva kunhinguku kuinyanga ndinoita ndichihodha mapotatoes angu nemakabichi ndichitengesa ndichidzokera muharare ndichienda ndichihodha ndichiuya ndichitengesa kunhu. Ndikati saka kuno kwamasvika masvikira kwani zvikanzi pane shamwari yangu iri pachitindi wapo ndiye andikauya kuzoona asi ndakauya nemwana ari kunetsa anenge ane dhimoni so. Gogo muda kuzama kuda kunanira kunobata kunyaya iyi. Komarege mataura nyaya yatakatarisana nayo. Oi. Pakuti vari kuwirirana naamai avari apa. Aiwa zvangu inini handizvizivi asi bhati pakugarisana kwavo ndinoda kuti munyatsopanzwisisa kuti shuwa pandataura kuti munhu ari mugoko renyima mwana ayi ari panguva yakaoma. Jose Nyaguva iye ari panguva yakaoma naamai ake. Makanzwa kuti munhu ari panguva yakaoma ndiyei. Apa vane 3 years vakarima vakawana chibage chavo 30 masaga. Ndakati apa bheta wazoona munhu anodi anoshanda vakagara zvakanaka chibage chavo. Baba vakasati vashaya shereki ndobva vazorima ke number 2 vakatenga mombe dzavo. Imbomirai nyaya yekuti uyu anodanana naamai amakamboinzwa? Inini handisati ndazviziva wenoti wandanana matoinzwira muno mukomana uyu haasi kugara pamba matoinzwira muno here nyaya muno mainzwira muno saka hamusi witness kai kudiwa panyaya iyoyo yekuti witness ndikuda ngotaurawo zvangu kuti pamwe iye paanenge achizoenda pamusoro imai Kofi ndikuda mbokubvunzai muri kuti imimi kugara kwakaita Joseph naSusan Joseph akaita zvokumbunyikidzwa naSusan kuti ngatigare tese akati ndiri kutsvaga pokugara handiti ndiri kutsvagawo pokugara saka paakamuti ndiri kutsvagawo pokugara ndopaakamti ende wadii wanda unogara paigara mudhamirai mbichana muripo yo varipo naiwe sabhuku amai avo ukaonera kupa vakauya kumba kwani kwangu ukaonera kupi ndinototi vakauya kumba ndovakakuvhera muchimunge tavhevha nakofi akavhevha mumwe ndiani pakati pako naiwo izvo ndikuta kuti ndini ndakavhevha ndibva taparadzana 15 years ndibva vazouya ndiwe wakavavhevha atete maiziva here kuti sabhuku ava vari mugoko renyimo vakavhevha amai 15 years maiziziva here
pamusoro yechangamiro ndoda hongu kana kwete inyaya yekuti vakavhevhana ipapapo amai ava shuwa ndoda hongu kuti mai vanga vakuudza here uchi chenyu uye hanzvadzi yenyu yangakuudza here kuti yakavhevha munhu 15 years ago iye ndiye akazotaura paakauya mukadzi wacho tanga tisingamuona zvava zviri zvomusango zvavaitirana ikoko but mukuziva kuti ndiye akavhevha mukadzi zvinodaro kana kuti wakaona munhu akuenda kumba kwomunhu wacho iye anenge achiona kuti ndakavhevhera gogo muchiurememba here imimi mati uyu akambunyikidzwa nemukadzi ndo zviripo ndozviripo takambunyikidzwa asi manzwisisa here kuti mwana wenyu ndiye akavhevha mukadzi akavhevha kosei muri kuti uyu akambunyikidzwa kumbunyikidzwa kwatiri kuda kutaura isisi hatisi kuti vanhu vasvike pakuti kudii kuti magariro acho avanoita pamba pacho ezvi paakutaura ndine 3 years pasina rugare pamba ichokwadi mombe zvenzi mombe dzangu usabate endi murume anopfuwa rake mukadzi rake chikonzero ndechei chiri kukonzeresa izvozvo pa3 years ipapapa hatisi kuziva kuti chakaitika imimi satete makambofambawo here mukaenda kumba kwavazukuru venyu kunoona kuti kana kwanzvadzi yenyu kunoona kuti chiri kunetsa chii pamba pake ngomanaye pakangosvika munhu okama zvenzi hama dzako dzinokufurira ini handogona hama dzako imi makambosvika here mukaitwa kudaro inendika kana pamba pangu chaipa hasvike ka imi makamboenda here pamba pavo vanava kusvika pamba mukanzi bhai pano here inini ndinosvika ndakamunzwa kuti ari kuhwara ndinoenda but unonyatsoona kuti kusvika pandaita panapa zvisi kukompongwa munhu asikufarana kusvika pandaita pana hama dzangu dziri kuruwa dzimwe dziri muchino makasvika sei kuno kwachunda pamusoro ichangamire kunoku kwachundu ndaigara pana kutakatsa zvandaigara pana kutakatsa ndandakaroorwa nemurume anonzi shemu saka shemu paakafa 2009 ndichizotorwa namama ndichienda kuruwa ndo ndisati ndaenda kuruwa ndopandaifambidzana nababa chereni saka ndaenda kuruwa pandakazodzoka ndakadzoka kunoku 2018 ungatofirwa da pa 2000 chereni vanga vafirwa da vanga vakatofirwa vakatomborora nokuti kutaurwa kwazviri kuitwa baba chereni vachindudza vakati mwanangu shinga iwo uri wechina saka takuvaweka vakadzava vatakuvaweka vakadzava nemunin'ina wacho paitika nyaya takaona mberi 8 inini ndagara panhamba 8 saka ndatoshamisika vachipupura pamberi penyu kuti ndakafirwa handina kuzobvira ndazorora saka zvadaro ndoera dhove madhuve saka umunomuda here murume hongu murume wangu ndomuda baba kuenda muri kumunyepera kuti arudanana naambuya asingadani naambuya baba haisi nyaya yekunyepa ndane 2 years ndichirima ndegani pamba rinorira ndiri nderechi2 kurima nega haizivo reason ndoda chinhu chinobatika kuti makamubata Joseph ari pamusoro paamai avo ani makati munoita take cover makataga nekuda take cover kuona Joseph ari pamusoro achishiringina changa ndipa baba kuti ndisaite take cover inini ndakambosungisiwa nemukadzi wokutanga negirlfriend rimwe ndikaenda ndikashungurudzwa kupolisi saka rwendo runo handina kana kuda kubudikira handina saka ndoziva sei kuti mimi muri kutaura chokwadi nokuti mati muyaitya ndombokusiyai kamomboenda mutange kuita take cover mutange maya neumbo hwakanaka ndoita kuti ndikwanise kuziva kuti amai ava nababa ava rudanana kuramba zvavo nokuti yapadari hakusi nyaya yekuramba bozi imimi hamuna zvinhu zvinobatika zvinoita kuti murume uyu ndimuti nhasi arudanana namai ava ari kushanda achishandira imimi achienda kunoita mari chefoja munhu wasabu pamusoro ichangamire iri nyaya yekushanda ndini baba ndina amai kubva izvozvi ndiri mu8 years kubva 2018 kusvika izvozvi ndiri mu8 years handina kana tsono yababa vabvunzei varipo handina kana tsono yavo inini ndini ndinototenga especially pamai vaona vachiuyawo vakaonekera kana kumatare ndini ndaitotenga murume wangu aonekere ina handina kana ruoko rwake murume uyu vabvunzei ndivo vavarapa handina kana ruoko rwemurume ndini baba ndina amai alright baba dzebonde mimi mati makaunzwa nevanhu kuti murume uyu ari kuita zvinoti nezvinoti mune chinobatika were saka inini pamusoro yechangamiro inini ndakafonera sisi vangu vakafonerwa nani nasisi wangu hanzvadzi yangu ari kupi
aripo mwana ane mwana mukomana uyu muriko ari muno muso ari muno macho saka vasara vakuchengeta tsoko saka ndakandati sisandi kupi kudari saka indafonerwa ndaibva kuti papa kuno mushongo kuti papa ndaibva kuti papa zvakanzi bhudhi kuno kusheni waita makendi pamba pino ndakatomona achidya huku achidya hunde adzibonde andokunyeka eyo shamwari zuva rakabikirwa nambuya yako chikafu wakadya nyama yerudzi ndabvira ndamboja huku pamba pautachirena wakadya chii zimbe hapana chandakaidya naye mamuchemberi makabikira chii muzukuru wenyu amene vari kutaura ivava ndivo vanoziva chichenya uyu muzukuru avari kutaura chichenya ava ndi ex wangu avava ndikutoshamusika ndavaona pano ndatovaonawo pano makarambana babava takutotangidzisa imwe onawo futi kai hanzi makarambana here namambo hatina kurambana baba wakangobuda kuenda 2023 saka vanozita ex wenyu sei musina kurambana zviri kutondishamisawo kakuti kubva 2023 nditambura nevana ivo vasipo vakaenda saka tikutaura muchidi kuti arume enyu ka tinoti arume angu ndeane ana nemi vapi ndeane vana nemi here ndine vana tunawo baba ivava saka nokuda kutiwo mukuraramawo muchishungurudzika muna munhu wamuri kutambawo naye muzukuru auyawo muzukuru ari kushungurudziwawo mungatadza kusangana hazvisi ndizvo nokuti inini nemuzukuru uyu hapana kana kuti ndakatombodanana naye anobombera ndadana naye ipapo ndaramba ungati kudii kuna sekura ndasekura ungati kudii nasekura uda kukumbira regerero uri kusvika waita pamba kana kuti uda kukumbira regerero nekushungurudzwa kwaita nomukadzi wako kuti wakazomboponerawo kumba kwavo zvemaminitsi 2-3 chii chauda kutaura kwavari nokuti tsara kurashata ungazvichemese sei kwavari sekuru tomboti hatipo tese masangana parodhi muri mavenyu taura nawo tinzo sekuru ndikumbira uregerero pazita rangu rakasvika kwamuri kuti ndodana nemadzimai taurai nai sekuru hatipo tese inini sikuona kwangu iwewe muzukuru hunguru muzukuru ungo wasingafani hapana murume zvibonda hako ndezvakakukanira saka iwaipa waisvika uchisvika pamapama kusvika siswazi ndifonera kuedza zvino chapupu chiripo uchamborambe hako inini ndaitenda muzukuru uyu ndaiti pamwe sabu chine manyanga achiputirwa saka nhasi iwe wagara padare watongwa nemhosva yakapara musana chibonde hunguru muzukuru asi hakufanira una kodzero yekusvika uchigara mukicheni mangu ini ndisipo ndakada endova here kuna makwerero kuti uzosvika iyoyo ugara uchidya hongu yangu inini uzida wapinduri tomboti hatipo masangana pasango hamutoda kurova inini zvangu sekuru tavachokati inini naguku hatidanani ukuti mungandifungire kuti anzi kusvika kwawaita une waidana nawo usiye waizodana nawo zvanzi nasekura iwewe hauna mvumo yekuti uye pamba pangu uchigara mukicheni mangu uchidya hungu yangu ndozvavataura tinotenda sekuru handichasvika wabvuma here kuti wabatwa zvanzi wabvuma here kuti wabatwa kuti ndodana nawo gogo havana mbodaro sekuru ndaisvika saka vanhu avamuri vavakanembaona sekuru mirai zvavataurawo zvinzvai zvanzi wabvuma here kuti wabatwa havana mbotaura kudanana zvanzi wabvuma here kuti wabatwa pindura ipapo kuti waisvika pamba ndizvo havana kupedzesa havati kuti wabatwa saka vari kuda kuti upindure sekuru pedzesai wabatwa pakuita sei mhosva yabata munhu asvibisa musha mangu plus kuti munhu wamutemo ndisapo hatendewi saka imi mukuwira nazvo here kuti sabhuka vana kudana nemukadzi wenyu asi vabatwa nemhosva yekusvika pamba penyu musiku vakabatwa munhu hapana
panifungaira kuti changamiri pane moto. Wazinza Sabu. Hanzi kubatwa nemhosva yekusvika pamba pasekuru wako vasipo. Vamwe ndibva wawedzera madomasi kunzi waita hunda. Vamwe ndibva vataura kuti vakasangana kuseni wagara mukicheni. Ndemhosva iyi yavari kubata naye mumushama wavo. Iwo wati ndichasvika futi mumba pavo. Zvinowa paushungurudzwa nomukadzi wako uyo wakatora mhino watonekara kwatisabe kuruwa ai mungwenzi rora nayo matongo Amen. Wakashayawo matongo iwe kuti nditorere munhu ari kukushungurudza. Nokuti murume uyo anokakama, anozarwa nokukakama nehasha. Saka akadzora hasha dzake ndokubva atiza. Saka sabhuku wangu inini atiza. Waenda kunogara kupi? Kuelephants Walk. Dunhu huku nda kupa vanhu chiizvo zvizvi. Inonzi social welfare. Ndakatwa nanyoroko. Vachapiwa nani sabhuku kusina? Naamchembe. Ndimuchapere vana vangu mudunhu renyu. Matadza kundiberekerewo mwana. Mane makore mangani? Ndane 8. 8 years. Ekuberekwa. Apa ndane 39. 39. Muchiri kuendere. Zvokana muchiri kuenda matadza nekumuberekera mwana. Ndimuri kukiya. Baba, pamusoro baba inoronda. Nandisi kutombokiya. Asi ndizviwe zvinongoitika. Ivi muno vana vangani venyu? Ndine 3. Saka magara muri kushungurudzana mese pabonde. Ndozvandiri kuona. Uye ashungurudzika pabonde akutsvagawo bonde kunze. Imi mashungurudzika pabonde makuti huru wese naye aida kuona kuti ari kuitira papi. Mamutendera ndimi kuti zviri nani kutora kumukadzi wechipiri. Hamuna kumutendera? Hamuna kumira mataura mashoko. Kwete mambo. Nyaya yekuningirira nyaya naye musaru. Havana kutendera kuti vakanditendera shuwa ndakaenda kuno kwakadzikuti kusvikira ndakatozisana kuti aitikamusana kumapurisa. Ndopandoda pamusoro ichangameni ndopandoda kunyatsotsanangudza kuti ndiseketudze ipapo. Nyaya yemadhirezi haina kutanga nhasi. Kubva zvandakasungiswa newacho ari kutaurwa kwadzikutu. Ndopandakati inini ndicharamba ndiri wenoise nevanhu. Zvokuti dai kwanga kuri kuya ndingadai ndakauya kudhara. Asi ndaiono rengi nemurume wangu. Ndoyaindisakisa kuti ndisakasire kusvika kunoko. Hapana kuzombobvira paitika chimuko. Ndichingoidai nemadhirezi, vachingodai nemadhirezi. Apa ndakanyara kusvika ndati madhirezi mangari uyati dhirezi ribodzi. Kwete, harisi ribodzi baba. Harisi ribodzi. Kungoti nyaya yekuti ndaitawo munhu wani ndashoterwa nemari. Dai kwakuri kwekuti ndine mari, mungadai maonawo mawitness angu akawanda muno. Hakusi kwekuti idhirezi wani. Ndokupai nguva kamwe nemawitness enyu nokuti inini ndiri kushayiwa nyaya. Pamwe kusabvisa kwawo bvutsa pamwe vanditeya nemushonga yawo kuti nyaya dzisasunungure. Hakusi kwekuti hanzi magona amai bvutsa yenyanga ichiramba kubva. Kana vanhu vari kupupura zvavo kuti hanzi ndine shungurudza murume. Alright, ari kushungurudzwa ndoupi? Inini ndiri kuita ndini baba ndina mai. Dhoo chairo. Baba kangani ndichiningira ndichisunga dhoo. Muripo. Dhoo chairo. Muri kushungurudzana. Mese. Imi muri kushungurudzwawo kuti muri kushanda basa mega pamba. Baba chinoita chii? Mabhinda kokunze. Baba wavo vari kushungurudzikawo nokushayiwa bonde mumba. Zviri zvebonde baba pamusoro musoro kwa kunyepa. Aita chigumkumwe. Aiwa, zvebonde kunyepa. Muswa 23. Taurai pamberi pedare kuti makadii muswa 23. Mukuapa here bonde? Ndiri kutovapa, asi zvakaoma sei baba kuti munhu ari pamusoro wowanika wodzika. Chawamuita hapana, ndakakunyengetedzai kangani. Ndikasvika pakutaura kuti kweiko kwamedza bonde kwacho kuri kumboitwa nezveiko kusvika pasaizi yekuti inini kuno kumudai. Taurai pamberi pedare chokwadi. Yesu Kristu. Sabu. Zvinhu zvainodzike dzikere naro geje.
kwarakuenda uko Kwarakuenda baba kwa Shuwa vabengwa vakatati nini andumbofani wapinda mumba iyo rara mumba mako. Vati makaenda padenga. Padenga pawo. Pakati nokufamba nebhazi kuti musati masvika uchitindira. Vamadzikira pautakatsa. Saka wanepenga ka. Ungadzikire pautakatsa sapa. Takati netwani shungu nawo. 8 years muti mamune shungu nawo. Vana vatamba nesa. Zvavari kutaura izvo nini. Zvisinei. Mamuchidei asekuru. Kune muzukuru wenyu. Mutore chakani. Saka inini ndakufira kwa munhu. Manga muchidei Kwa munhu. Huku here, zai here, dongi here, mbuzi here, kana kuti muzukuru ndakuregerera. Inini ndakasida kuti akabhadhara ane bhazi yamutemo kuti zvazvitwe. Kwane bhadhara chiya akadzenya vari kuti hatina kubvira tasangana. 1 2 akadzenyi vari kuti wofuti manga musingauyo kuzopawo bonde. Pamusoro penyaya iyoyo inini ndakaedza kuzama semurume. Inini ndogara kwaRoyi. Ndagara kwaRoyi ndakatumira mbavha dzakauya nemuzukuru wamukoma. sekuru zvasiyana. Mbatya dzamuri kutaura nebonde rikutaurwa zvakasiyana. Inini sei muchigara ukaRoyi musikagara naakadzenyu ukaRoyi? Chinoitika ndechekuti inini ndingaziserenga handiti. Saka uyu ndakamufonera ndakamutumira ndikati adzimai uyai kungu. Haana kuuya. Munovakadzi vangani? 2. Uyu ndowechingani? Saka kwokutanga muri kudya sadzi zvakanaka. Aripo kuchipaka. Ndokamunoenda manhengi. Aiwa, handiende but iye anouya ukaRoyi. Uye auye. Ari kuona kamuzukuru. Saka kuti kune munhu trouble cover ari kumuti ndakamuti uya akigara. Saka ndasitamubata. Manje mamubata musina umbo kana asekuru. Umbo ulipo. Makawana ndambotaura changamira ndakati pamusoro ndakati kwani panifungaira utsi pane moto. Umbo wenyu ushoma. Ine chida mumbo chaiwo kuti kana ndimi negara uko ndigare ikoko mai nenyaya kwandiri. Saka ndinenge ndichionawo mativi ese maviri. Ndaonawo ndoona kuti apa pane kamoto karufungaira. Apa pane zviri kukonzeresa. Apa pane zviri kuitika. Muri kwasabhukani? Ini nderi kuno kundini dzoboni uko kunde kwamakwira mbiri kuno kana muri kuno kumukadzi wechipiru mama ni machinema mai vazive here aseka kuti akadzi ava mukadzi wechipiru? Izvo ndiri kure nazvo. Amai mune mwadoro? Kwete. Mune kuta foji? Kwete. Munomboura? Kwete. Munomboenda kuchechi? Ndinoenda. Kupi? Ndinoenda kuabata Jesu. Vanogona kupupurirai kuti munoenda kuchechi? Ndinoenda kuchechi. Pamagarisa nguva yakareba yakadai somusina arume mamuchirarama ne? Handani chingogara ndachingozviisawo mumaoko mama. Kwazukuru vakauya vakunyengetedzaiwo. Vangaita vairi kam ndaona azukuru vairi. Mwaka yekusenseni. Ndozviri kushamisa kaipapa kuti vazukuru vangu vese vakabva vaita sei vasangana. Saka ureva kuti inini apa pavazukuru apa ndonzi vese varume vangu. Munotsvaga hwani. Kwete hapana izvo. Ane kamupurudhudhu. Hakuna. Vese vanatu. Hapana sina. Asi zuva iro hwani ndiakane kamupurudhudhu. Vese vanatu. Hapana sina. Mhindu zvinotoshamisa kuti saka vazukuru vese ichirume vakasvika pamba ndadanana nawo. Ko zvinoendika kuti amai makadanana nemuzukuru wenyu munoita sei? Handivambodanana. Maonero andiri kuita nyaya yenyu. Ndina. Ateta vari kupi vangachinza vakakuudza yenyu kuti uyo akajaunda? Vasara kumba vasara vasarirei? tsoko. Ndikati vaye pano vanogona kupupura here kuti hunda iyi yakajiwa shuwa? Vakamuona achitopachikiwa kana kuti adhiri mukicheni mama asi pakuiwa naamai avo.
vanga kutotya pamusoro changa ndisingawedzeri nyaya anga sisi wangu anga kutotya nina mashoko aipirwa nemukadzi uyu achipiwa hafu. Alright, handisi kupa judgment nhasi. Sabhuku sekta wenyu ndiani? Variko kubhuku? Mune nhamba yavo yefoni? Pane mumwe sabhuku ari pedyo nawo? Ari muno? Nogona nondudzirawo sekretari kuti ngaambotibatirawo bhuku. Svika ndaona kuti nyaya yakamira sei. Sabhuku, makanzi mimi mune zvigunwe 4. Iwe mune 5. Unogumbuka? Andikumbuka. Oh. Ko tikati kuvhunduka chatikwata, ungooneka turike. Panooneka turike unovhunduka. 1. Hamuna kuuya kwamambo sasabhuku wamambo kuti ndine nyaya yandinodetsera nemudzimai wangu. Hamuna kuenda mumwe sabhuku kuti ndine nyaya yandinodetsera nemudzimai wangu. Hamuna kuenda kumhuri yekwanyaguva kuti ndine nyaya yandinodetsera nemudzimai wangu. Vazhinji vekwanyaguva vatora kunzwa nyaya yacho. Sandizoziva kuti kukuvenga here. Kwenyu muna njavha kuzoratidza kuti nyaya yatekeshera. Zvireva kuti kateritori kekuna njavha kanenge kari kuratidza kuti munhu akashayiwa murume anonzwa kakufarira kuda mumwe murume wemumwe munhu. Ndezvikuitika. Saka ndasingatasiri zvingagone kunangawo pamuri. Masabhuku akawanda ari kuna njavha. Imi ndokuzivai muri munhu akanyarara chaizvo. Ye inonzi mhedzi dzamatoo inonzi chiyeni? Imbwanyoro. Handichaziva kuti munganzi tikakuti imbwanyoro here sabhuku wanu. Kana mune zvamukuda kutaura, ndiri kupai mazuva mashoma shoma. Momhanya kwamuri kugara, modzoka musi weSatadhi. Topedzisa nyaya yenyu. Mazinzi amuchemberi. Moenda muchifungisisa nokuti ndimi makonza kuti baba vabve mumusha. Yoenda uchifungisawo kuti muzukuru wako ndowamukonzeresa. Judgment ndokupai next week. Imimi moya nehanzvadzi yenyu pano akaona achijahunda. Mawitness mamwe aisi ndaanzwa ataura zvaataura. Iona ako mawitness? Akamupira muchataurawo svondo rinouya Saturday. Ngatisimukei tiite dzimwe nyaya nokuti vanhu havana kugarisana zvakanaka.